sambo taisa chisungo tochitambisa mutambo ndotatsane kundiparese satsane murivo ndakabvisa yese ndotatsane kundiparese satsane murivo ndakabvisa yese popi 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 popi. Mapedza. Ndapedza ndo zvamunongogonera zvekubvunza ndapedza ine. Saka ndashaisha here kuti ndandokubvunza kuti mapedza. Asi mimbori murume paikwe. Ine zvindatadza kuchaira zvakanaka panzaro. Ndazongoti regai nditi parate marara ndijorere. Munombonzi baba muri murume paichaizvo naimi. Zvambodii kumaita kudzo? Zvambodii mamusi kuziva kuti zviri kumbodii. Zvambodii kuti zvatanga nase. Inomungobva kunze kumabuya nema-BP enyu makusvika kuno makunipopotera. Ndagara ndanditori nayo BP kusaitaura hangu. Saka maiwana pekuitaura nenyaya yandabvunza kuti mapedza here. Munobvunza kuti mapedza here, ndakambomubvunza here kuti mapedza here. Tinositoshama kuti vatopedza here. Muri kuti chikwe? Saka inokusvika rini manje? Muchingoti choti bwa. Kuguma rini? Itei munhu watopedza watoshamisika munhu. Zvakaoma ska. Maita kudzwa nyaya imimi muri kuti chi zvinoverengwa maminutes here kuti maminutes mangani? Hazviverengi maminutes asi munhu unofanira kunzwawo zvekuti pane zvaitika. Ino zvekuti ndoita zvakushamisika. Sadaro. Imi wacho hamuna kana basa nazvo. Kana kumbotsvagawo kuti inotochidini pamba pano ndindotoita zvebaba. Ndinoda kutsvaga kudini kwona maita kudzwa nyaya ndambokushaishirai chikwe. Zvinoverengwa maminutes here. Wona imessage kwete kungodaira zvisina basa. Verengai. Haisi yangu baini, ndikuona pakanzi kumusha yebhawo. Saka ndeyenyu zvehaisi yenyu kudii toda kuti mubatsirikane. Muri kuti muri mutano ipapo? Kumusha yebhawo. Verengai pakanzi bedroom kit hatisi kuda zvekuti kumusha yebhawo apa. Ndikupaona apa pakanzi. Hamusiona here kuti mahebs anoita nezvekenza nezvitsu kuda pedu bedroom kit apa. Ndapaona kamaita kudzwa apa saka muri kuti chiimimi nyaya. Muri kuti mubatsirike. Zvifaye pamba pano. Makutaura manje muimba muchipopota maita kudzwa. Zvinobowa zvinokidzira. Saka muri kuti tochidi apa towafonera. Ndikuona pakanzi bedroom kit, cancer, BP, wanozvimba makumbo. Saka kumusha hebo. Asi apa ndiri kuona sekuti patori nezvinhu zvakawanda. Pane zvinhu zvakawanda parikutaurwa kunzi BP, cancer, wanozvimba makumbo pane nyaya dzakawanda. Noti tete vane BP ga vanotobatsirika. Tinenge takuti wafonera kuti tete kuti. Saka zvishitofanira mutaure zvese apa totodiya. Kwete kungopopota maita kunzi. Komana kani. Let's go. This is your radio, your station.